Iwe uri kutsvage pagym pangu? Mani ukuswatanidza makumbo. Uchiswatanidza makumbo ako pagym pangu manje. Washaika kutambira. Momzi musaita iwe. How many times ndichikuudza chilanguage chako handichiude muno iwe? Sorry yenyu momzi, tumawedzi twangobudawo nemistake. Tafarise wada kutonge baba vako. Ah, sorry momzi, hakuna kufarisa kwandiri kuita. Ukatwageza here? Ah, momzi ndogeza ndogeza kupi ndiri pagym? Wakufarisa manje unozviona sani kusvika this time usina kugeza munhu musikana. Momzi ndogeza hangu gym haitombotore time. Usada kufarisa sababa wako wazvinzwa? Ah, mom's like mother like daughter. Kufarisa ita semunhu akatsengerwa kunondinzwa? Alright moms. Ko baba wako vanodzoka ngwai? Moms anditombozive murima mamutori ndo murima manditori. Vakadzoka upote uchivabvunza kuti vanenge vachimboita kupi kwavanodzoka usiku vachibuda vachingoita kunge mwana mudiki akuenda unotamba uye uchivabvunza kuti munenge muripi daddy usazovaudza kuti ndini ndakutuma. Ah, moms don't worry nditokuwabvunza tuma questions ka turi strong semwana.